murume wangu kana bonde shairo anga akuramba kubva apo zvakangoitika zvachindiwandisira kuchinja chako hembe akanga asikachachinji inini ndirimo aikwanisa kutora hembe mbauno-chinjira kutoilet zvaakanga asisaiti ndomubvunza ko chiko zvakatanga rini aingonditi hapana ndobva ndangoti awo uri kufunga kuti zviri kuitika handisi kuzviziva inini ndiri kuziva ngo zvandakadii zvandakakuita ini ndakadana nemurume ndadana nemurume wabva nyepurati handina mukadzi but ndakashamisika mukadzi wacho chi akuya pano mukadzi uyo auya pano mva kutanga kuita violence aita violence ndati sorry handisikazvizoti chi murume wenyu because murume wenyu anga asinodini kundiudza kuti chi ndine mukadzi ndandashamisika kuti atokumbirana rweke ndafuka kuti pamwe zvadini zvakapera patone 3 weeks shamisika iya ndakubuda chihonyi Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifamira. Nawe yakanga iripo ndeyekuti murume wangu tinodanana uyezve tinowirana zvisikaiti mumba medu asi murume wangu akazosvika pakundichinjira unhu mumba zvekuti kana foni chaiyo akanga asikachadi kubatirwa neni, kana blanketi chaiyo akanga asikadi kana kusheya neni, imbori nyaya yemhaka yei ndakazosvika pakuzobata mameseji imwe musikana wemaraini medu mufoni memurume wangu. Ndobva ndamubvunza achibva andirambira. Chandakakwanisa kuita ndakatora namba dzemusikana wabva ndaita follow. Pane message ere yamakaona mufoni mababa yenge yakataurwa mashoko ane udzamu yekuti zvakakukwidza yahasha? Yenge iri yekuti message yakanga yakanyorwa kunzi inini handina mukadzi, usandifungira kuti ndogara nemukadzi wangu takarambana. Plus ndakanga asikandidriwana. Ndozvo zvakanyondibata stereke. Okay. Nhasi uno zviri kungondirwadza. Alright. Pakuti mfunge inini pachokwadi anombobvira ndamboita mpereko. Okay. Right. Mabva ipapo? Ndichinge ndabva ipapo ndobva ndatsvaga panogara musikana uyu. Mufunge inyu musikana uyu apa ndozivana naye. Totongomhoresana zvongoti vanhu vemunharaunda naasikafungidzira kuti anodii ari kunge achifambidzana nemurume wangu. Ndobva ndasvika ndamubvunza achibva andirambira pekutanga. Ndobva ndaenda futi kechipiri ndamubvunza abva andirambira. Kechitatu ndakanzwa kurwadzirwa. Ndikati munhu ari kuramba zvinhu zvendakadii zvendakaona asi namba ndedzani ndedzake. Sezvisinei ndopendaingonzwawo nawe anonzi Gogo Stole. Pandazosvika pakuzotsvagawo namba dzaGogo Stole. Ndobva ndazosvikawo ndapuwa madirections kuti ndichikomba kwaGogo Stole. Pendakasvika kwaGogo Stole ndichitaura nawe hangu. Pangoti muzaya wangu satya. Ndakukupa zvinhu izvo unoshandisa. Iwe wega uchazozvibatira chi wega. Saka ndakazosvikawo ndangoshandisa zvinhu izvo ndasvika pakuzvibatira ndega. Kuzvibata kwandakazonoita murume wangu kana bonde shairo anga akuramba. Kubva apo zvakangoitika zvachindiwandisira kuchinja chako hembe akanga asikachachinji inini ndirimo aikwanisa kutora hembe mbauno-chinjira kutoilet zvaakanga asisaiti ndomubvunza ko chiko zvakatanga rini aingonditi hapana. Ndobva ndangoti awo uri kufunga kuti zviri kuitika handisi kuzviziva inini ndiri kuziva ngo zvandakadii zvandakakuita zvese zviri kuitika pauri ndiri kuzviziva. Ndauchitongokuudza wangu pauri papa pausi kubuda honyeri. Nei ndakasvika pakumuudza murume wangu ibenzi ende haafungi. Wabereki wangu inini vanotosvika kana pakutomubatsira nenhauro yemare kubasa hadi kuenda zvese hadi kuita asi handachifambi handiti. Saka ndozvo ndakazosvika pakuti hasha ndopinda unoti saka ndakadireko kuroorwa nemunhu akadai. Ibenzi murume wangu handidi hangu kunyeba kana kudii zvekuti izvozvo ndatonefungwa kuti kana kutosiyana naye kutonge ndichitosiya imba yachoka zviri nani because akasvika pakundifambisa nhauro yekushaya mbereko kwangu kune fambi yake handiti parizvo. Ko izvozvi zvinhu kutarisa maona ko iye wacho ari kudana naye makadii kugadzira iye mukadzi wacho ari kudana naye muchisiya murume wenyu? Zviri kuitika pane murume wangu kunaye futi musikana wenye dziri kubuda pane murume wangu ndodziri kubuda futi pane musikana yeye vese ndakanga wagadzira zvakafanana. Because ndakanga ndanga ndatsamwa nanhasi unoyuka kana zvichibvira ini ndotobhejawo ngawaende kwese kwavanofungidzira because pendakatsika panapo hapana chandigona.
kana zvichibvikaende kuti zvinge zvifamba zvakanaka parikuda hama dzangu dzemurume nedzemusikana yeye asi kundizvisunungure zvinhu zvachange vachindiripira asi zvitange zvangoripwa pasina unge kana pasina kakuwirirana chete. Yes baba, nyaya iri kutaurwa namai iyo muri kuinzwa here? Ndiri kuinzwa baba. Ndarwadzirwa. Hamuna mbokwanisa kutaurawo here naamai muchikumbira regerero? Ndakataura naye arikumisa munhu. Arikumisa munhu. Ndarwadzirwa. Naye amai ko madi kuregerera murume wenyu? Ndimuregereri kana iye asinodedza hama dzangu dzake nedzekumba kwefambi iyoyo ndokuti ndizomuregerera. Plazi muna ndachifamba haregereri zvokumhanya. Ndautozviona. Ndakatozvimirira kozi murume wangu ibenzi. Mungatitsanangudzire kuti chii chakaitika kuti muzosvike pakadai apa? Chakaitika nechekuti ndakainodana nemurume wandisikazivi chii, munhu ane mukadzi wake. Murume ende futi anga akanyepera chii kuti handina mukadzi. Inini pasina madhezi ndandashamusika kuona mukadzi wacho chii auya paumba pana vakaita violence. Ndati sorry ndandisikazivi chii murume wenyu. Ende murume ainyepera kuti handina mukadzi. Pasina 3 weeks ndashamusika nawo kubuda chii onye. Ndikati inga ndandadini ndandabvuma kuti zvadini zvakapera. Ndandachibvunza kuti chichudi chiri kuitika pendiri. Zvadaro inini ndandati inini ndokumbira kushedzwa chii hama dzangu bhozi mukadzi wakudini akuti abuse. Ende inini kubvuma kuroorwa pechipiri ndandakatovhuma bhozi kuti ndisiye murume zvakunetsa. Ndozvakaitika. Alright. Saka apa imimi kana zvichinge zvaramba zvakadai so muchatora matanho api? Inini ndichadoti andiripe ese. Amuda kuti akuripe ndiani apa? Iye mukadzi. Okay. Iye ari kuramba akachiti mimi ndimi makatora murume wake. Inini murume wake ndanga akandinyepera kuti handina mukadzi. Because iye aramba chindi abuse. Saka anofanira kutondiripa. Alright.